atibatike zvechopu-chopu. Kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV channel yenyu one chivhitivhiti patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Pandiri kuuya ndiri kutaura nemiko zvinezvi tiri kunzwa nyaya avo vanga vambori advisor waadvocate Nelson Chamisa vagift Mugano vari kubuda pachena vachiudza mhuri yeZimbabwe kuti inini zvangu hanzi ndazvipira ndaita move on nelife. This is the situation iripo iko zvinezvi iri kushamisa iri kuvhundutsa kuti munhu angari advisor, munhu aritozikanwa kuti ndiye advisor waChamisa oti akushanda neZanupf. Zvinhu izvozvo hazvisi kutambirika easy because chinoitika ndechekuti tikada kutarisa pamashure apa mamwe madecisions akatorwa naadvocate Nelson Chamisa, madecisions iwayo anenge akatungamirwa kana kuti akakonzerwa nevanhu vanenge vari mudhuze naye. Ndo vanotaura kuti shamwari panapa zvatinoda kuti tiiteka toda kuti udai so because munhu anotanga kuteererwa ndiadvisor. Kana muchiri kurangarira takatombobuda panapa tikashora vanhu vaiadvisor Chamisa, takashora maadvisors aChamisa tikati this move yaitwa yakadhakwa movie, this move yaitwa ichakosta nyika pamberi apo. Imagine yo kuti monzi munhu pari kuitwa move yekuti ma MP ako ari watorerwa pati, ma MPs ako ari kolewa wobva ngonzi ara mwasiyana nazvo zvina basa izvi, only to find out kuti kumberi kune zvimwe zviri kuzoda kuitika zvekuti vakuda kuzonoimba 2030 vanoda kuti vanogaina 2/3 majority in parliament. But isusu tichiziva kuti guys, if you still remember, the old Chamisa was very powerful. To be very honest with you, the old Chamisa anga asingaite zvema jokes. The old Chamisa anga ari Chamisa uya wekuti ukamuudza iwewe kuti pari kunzi chakati aitodza tukumhanya tukuita chakati demo chakadai pari kutoitwa zvakadai zvese anga ari active anga achiri under Morgan Tsvangirai ipape. Ndiye munhu vanga vari vakomana veaction vacho chaivo. Ende paiti pakaitika chinhu nguva diki unonzwa apindura aiwa zvakadai hazvisiri zotozodai todai achidirecta vanhu achiita zvaari kuita. But ameno pakazongoitika change yakaitika iyi kuti ichange rudzii yekuti zvinhu zvakusvika pakuitika yaakuitika iyo maitikira zvakuita. Unongonzi advise gonzi aiginawa zvekunzi parliament haina basa. Ozoona munhu wacho akudzokera akunoshanda neZanupf yacho. Does that make any sense? Ndambobuda ndakada kutaura inini ndikati list revanhu vanenge vari kutokonzeresa kuti konza zvinhu zvese zvidai so vanhu ivavo vanenge vakadai vakamira vakadai ende vamwe vacho isinoti kuti vanenge vakatengwa neZanupf kana kuti nhasi kana kuti vanhu vekuti vari kutogara vachitozivana nechekare. Ndoziva kuti zvimwe zvacho mhuri yeZimbabwe kuti muzvitambire zvinononoka kuaccepta zvipfuwa zvenyu so zvinononoka kugamuchira kunzwa kuti chakati ndo chine chichiitika ningi ndiye anenge achirana chakadai so ichi. But chiona ipa zvazosvika nhasi mai manje apa hazvina 5 days Chamisa abva kutaura kuti vanhu vakanyikirina vakakonzeresa zvinhu zvese zvimiremone muchazozviona henyu nyaya yamaelections a2018 na2023 vanhu vakanikirikina vese nevakaita zvakaita muchavaona vari kufumuka 1-1. But it's too late because hapasina yekutamba kumhuri yeZimbabwe zvinenge zvakakosta. Munoona kuti chinoitika pane maleaders epolitics, I always tell you kuti pachavo vanonyatsozviziva kuti ivo pavari kuita zvinhu izvi vari kuita kuda kuti zoti okay umwe anonyatsoziva kuti ndini professor ningi saka mari yandikupuhwa kana kuuniversity kwandiri kulecture isikukwana, kana kuti ndini professor ningi ndinotodawo kutowanawo kana kuti high paying job kwete kuti ndiswerere zvima $300 zvepauniversity of Zimbabwe zvine zvichitambiswa vanhu zvezve zvima 300-400 ameno zvaitaura zvima zvezve. Anenge akatotageta kuti ndoda kuita something, ndoda kuwanawo mari nemusoro panapa, ndoda kudai so. Saka akapuwa that opportunity kuti azonzi achamirira zvichauya zvehurumende ichazonzi ichazouya kwaari inenge yatoo waste of time. Saka ndakakuudzai kuti kutambisa nguva kana muchida kuramba muri vanhu vekuti munongodzosereka kumashure, vimba nemuZimbabwe vimba nemunhu uone kuti mangwana zvinoita sei. Kutori nezvakawanda zvikutoitika paitonzi niya yakazohanzi anani vakazokeptiwa vakazode because at the end of the day vanhu ava vane mhuri dzine zvichitova pressure inenge ichitova ningiri na family pressure what opuwa opportunity onzi iwo toda kuti uye uite chakati imi makazvitarisa ndiani anonyatsoramba chaizvo. Ngatitaure izvezvi for example chero munhu akaita vese anabiti vaive akanzi iwe atoda kuti udzoke pafinance uite finance minister, do you think kuti anoramba imi? Do you think so kuti do you think kuti anotoramba imimi makazvitarisa ende munotobelieve kuti zvishowa anoramba?
chero wamuri kuda imi akatorwa chero pakatorwa ostalos we on the right young man panapa pane a certain position yakadai so yatoda kuti ushande iwe nditi uri kufetera kuti zvinhu zviite toda kuti usave that position in government vanokutora neway yekuti in government the next thing watova munhu weZanupf handiti mukuona nyaya dzacho dzinenge dzichine but anyway yadeuka ndo zvatopo mhuri yeZimbabwe ndo zvamo musarudzo ini handizivi zvomuchazoitawo neinformation iyi zvinenge zvaa zvenyu inini changu chete kungorova nyaya ndotoda ndokuzivisa kuti ningadai nhasi ningadai nhasi ningaba ningi mangwana aita seiko hanzi afunga kuzobva riniko kana kuti azodii apasisa here nigirikini yake yavari kuda kupasisa all those things ndo zvandongoita chete zvimwe zvese aina handisisina basa nazvo ndangoti ndingorova nyaya iyoyi ndigare ndakuzivisai kuti ndo zviri kuitika and the funny thing ari kutokota bhaibheri zvekutosimba chaizvo ari kutotaurawo mavhesi emubhaibheri ndo zvinhu zvanyanya kundorwadza hangu honestly pandaona ari kuita zvinhu zvake saka uona kuti vakomana muri kushandisa bhaibheri kuitisa vanhu vana veZimbabwe shuwa here nai guys saka toona kutiona pakatobva that idea yekuvhura mabhaibheri yaitaurwe yamaipopotera kuti Chamisa uri kuvhurire bhaibheri situri kurara nenzara munoona takuona manje kuti advisor ari kutovhurawo bhaibheri achitotaura kuti ndaita move on ndakushanda nezanu yacho iyoyo ndakushanda negovernment yezanu ndiwo move on nedzacho atovhura bhaibheri toti pananhingi paya pakazodai zvikadai handina hangu kuda kuverenga ziposti rake raanenge anyore tinotozowedzera kuti handidi kutaura zvinhu zvinowedzera kurwadzisa vanhu panapa tida kuti tingoitaura nyaya yacho ngori simple kusiko tingachaita sei yadeuka ndo zviri kuitika but muri yeZimbabwe ndisandaenda zvangu because nyaya dzinosiririsa hadzisi kuswera tichitaura idzi hatina kuuya panapa unochiemedzana izvo tichatoya kungonozivisana zviri kuitika kune vanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastart permits zviri easy mazuva ano pane kambani inonzi education research but kuti vakwanise kukubatsira unofanira kunge nepassport iri valid passport iyo unodhindisa vabhodha inopindisa iyoyi taurai navo vabate nhamba dzavo dziri kushowa pascreen idzo unotaura vanonzi mukoma owen ndo vanodaira foni iyoyo votaura newe vokubatsira ende advantage yekushanda navo zvayo ndeyekuti aunide kumbotravela kuenda kumaoffices avo vanokuitira vari kwavari ikoko iwewe uri kwauri ikoko saka kureva kuti zvinotoseva time ende vari reliable and affordable namba maana adzo idzo chitaurai navo mubatsirikani kana uri serious kana muchida